Linjani leZimbabwe? Usisenzeni bayaphila. Baphila kanjani kanjani abanye? Senzeni uyaphila. Manje ndadzoka muri yeZimbabwe. Ndadzoka. Ndanga ndabatwa neflu. Ndafunga kuti iCovid. Ndaenda kuchipatara vanditesta vati haisi COVID, imara iflu chete. Manje ndadzoka kumba, manje ndavata. Ndagara ndakavata zuva rimwe nerimwe, ndagara ndakavata. Manje musoro wagwadza, manje throat, manje chest, manje zvose zvandirwadza. Manje ndafunga kuti ndopora rini, ndashaiwa. Manje ndamboita zvokustima, manje zvaramba kushanda, zvaramba kuweka. But Nkulunkulu chete vayandibatsira. Nkulunkulu vaya vandibatsira kuti ndipore, ndapora. Manje nhasi ndapora. Manje mazuva ose ndanga ndichirwara. But manje senzeni amuka. Senzeni manje aresurrecta. Ndinofara. Kunoku Bulawayo kunoku kuri kupisa asi ndapora. Ndadzoka pasocial media manje. Manje ndadzoka pasocial media nemoyo wese. Manje ndotanga kuita maskitsi manje. Manje ndava ne-energy manje. Ndino-violence. Ndinonge ndichiunzwa kuda kuita violence. Ndichida kuda kungoita noise. Zinondikurira zvacho zimwe nguva ndinenge ndichida kunyarara. Zimwe nguva but dzinenge zichingondibata. Zichingouya ndichingonzwa zichindibata, zichinditokonya. Zichingoti sumuka uite noise pasocial media. Manje ndadzoka, manje ndofara kuti ndichatamba nemi. Ndichida kungo give thanks. Ndida kungogiva thanks kuna Nkulunkulu. Ndichingoti Nkulunkulu, you are faithful. We are faithful Nkulunkulu. Manje tinotamba. Manje zvino tinotamba mazuva ese. Munhu anenge ada kunditenda manje ndava ne-energy. Manje ndagena energy. Ndinorova munhu manje munhu anenge ada kuita violence neni. Ndinenge ndakazvimiririra ndiri one. Ndinorova.